The commemoration of Chief Chinamora's installation was a significant event that marked a new chapter in the traditional leadership of the Shawasha people in Zimbabwe's Goromons district. The ceremony was held at Makumbe Visitation Mission School in Domboshava and was attended by respected individuals including the Minister of Local Government and Public Works, Honorable Daniel Garwe, and other prominent chiefs from the region, and the traditional drums and ceremonial ululation echoed through the air. Chief Chinamora, born Richard J., was installed as the 16th chief, marking the end of a nearly decade-long leadership vacuum. Yes, chakumbira Honorable Minister wedu we local government tuwachitire basa ranhasi rinokosha kufekedza mambo wedu zvipfeko zveumambo hwemuno muZimbabwe. Tichatanga nekuti kumbire Honorable Minister kuti vapfekedze mambo gauni ravo dzvuku rine purple. Purple inori ndio royal color yedu muno muZimbabwe. Tinonga tichitarisira kuti mambo kwese kwaanoenda vanonga vakapfeka gauni rake kana vari kuita maofficial engagements. Mambo vanopfekedzwa huze ine national emblem yegovernment of Zimbabwe inopangidza kuti mambo ndewe muZimbabwe. Mambo anopfekedzwa heti. Mambo hafaniri kuonekwa nhon'ona yake, saka mambo anopfekedzwa kuti avhare musoro wake. Mambo anopiwa beji ratinotarisira kuti rinonga rine zita rake rekupangidza kuti ndichief wekwachinamora. The event featured lively performances by the Zimbabwe Prisons and Correctional Services (ZPCS), traditional dance group and bands, as well as local school children and traditional dance groups. The ZPCS performers showcased their talents, highlighting their preparation for rehabilitation and reformation. Chipao, a traditional arts organization, also entertained the crowd with captivating performances that celebrated the rich cultural heritage of the Shawasha people.
muchipetera. Itai muchipetera. Ururu nemuridzo pama entertainers pane ma inmates vekuchikuru female During the ceremony, Minister of Local Government and Public Works Honorable Daniel Garwe delivered a keynote address emphasizing the need for traditional leaders to work with government authorities to address issues such as land barons, drug abuse and deforestation. He urged Chief Chinamora to lead with humility, justice and ethics, aligning with the Constitution. Kuzhanzi navamulangagwa ndinoda kuti undibatsire kutungamira nyika ino wakamira kudunhu rekwaChinamora uchiteedzera mitemo yenyika ino zviri mubumbiro remutemo kana kuti constitution yenyika yeZimbabwe tichitarisa mitemo inoenderana neutongi hwemadzimambo pachirungu Traditional Leadership Act zvinoenderana nemitemo yatagara tinayo inonzi pachirungu customary law zvinoenderana nemimwe mitemo inodyidzana nemitemo yemitatu yandataura zvichienderana zvakare nenjere dzadururwa naNyadenga zvichienderana zvakare nenjere dzemadzinza madziteteguru ekwaChinamora moshanganisa izvozvo pamwe chete motungamirira mhuri yekwaChinamora kuti mufambe kuenda mberi movaka musha wenyu. Asi mukuvaka mambo tangai kugadzirisa momirisa masabhuku deals. Mukasamirisa masabhuku deals panopera gore rino kana makore mairi ari kuenda kunenge kusina umambo hwaChinamora rinenge rwangorukesheni rinofunga tatosvika pakuita izvozvo but pachine mukana wokuti mambo muchipinda gadzirisai hunhu hwevana vari kutengesa ivhu zvisiri pamutemo. Tinokumbira kuti mushande nehurumende, mushande musingatye kana kutyisidzirwa, mushande neMinistry of Local Government, mushande nemapurisa, mushande nemamwe madzimambo, tichengetedze nyika yedu, tichengetedze nzvimbo yekwaChinamora. Vamuri kutengesera vari kubva kuHarare vachiuya kuno vari kuuya kuzokanganisa tsika dzekwaChinamora nekuti havanei nadzo. Makoma amuri kuona ane mapako ndo mune madziteteguru anga achitaurwa aya ana Godzonga derere kana derere Godzonga ndo mavari vakauya vaya avo vemutoriro vanenge vachifumura zvinoera
chengetedzai zvinoera nekurambidza vari kutengesa nzvimbo zvisiri pamutemo. Tichakutsigirai, tichashanda nemi, tichaita zvekuti umambo hwenyu hureruke, tichiziva kuti president vari kutitaurirai vanhu minista kuti tinoremekedza madzimambo edu nekuti ndo kwatakabva. Madzimambo ndo akashanda nevarwori kusununguko kurwira nyika ino kuti tisvike patasvika nhasi uno. Madzimambo akaisa ruoko rwavo. Saka toda kuti tikuremekedzei, ndichikumbirisa mhuri yese iri pano kuti ngatiremekedzei madzimambo edu. Hazvina mhosva kuti uri mukuru pakuzvarwa kuna mambo. Hazvina mhosva kuti nezuro waimutuma ukangori prefect wake kuchikoro. Hazvina mhosva kuti anokushandira kubasa. Hazvina mhosva kuti haana mari kunge iwewe. Hazvina mhosva kuti bhizinesi rako iguru kupfuura rake. Ndiye mama akadzwa nedzinza rekwenyu. Ndiye mama akugadzwa nhasi navamunangagwa. Ndiye mama akadzwa namusika vanhu. Ngatimuremekedzei. Tinoda zvakare kuti mambo muzive kuti huru inokudzwa nevayo. Kuti vakuremekedzei muri iri panoi, munenge marakidza tsika dzemhando yepamusoro-soro samambo. Kuzvibata, kuzvirereka, kuchengeta vese imhuri yenyu. Vakuru vanoti chengawo semanhanga hapana risina mhodzi. Musatarise vemhuri yekwenyu chete, tarisai dzimba dzese. Mutarisai nesu varanda vakauya kuzogara nemi, tiri mhuri yenyu, tarisai tese. Iwaya mashoko ari kubva kuna Amunangagwa kumadzimambo ese kuti chengetai mhuri yese. Chief Chinamhora pledged to uphold the constitution, protect cultural values and work towards a peaceful, productive and progressive community. He also declared war on land barons and drug abusers, promising to restore dignity to the community. The new chief has already begun implementing his reformist agenda. This move aims to address the long-standing crisis of land barons and illegal sales in Domboshava. Chief Chinamhora emphasized the importance of development, stating that culture must guide discipline, but development must provide purpose. He plans to initiate community dialogues, youth mentorship programs, and rehabilitation networks rooted in both cultural norms and modern support systems. Kufugama kwedu kwakaita pano ndikokuti tichazire tichituma namambo Chinamhora. Isu tinofugamirwawo nemasabhuku edu. Saka mukurwara takugama tikwasai musatiche tivei mabasa tisvitozvitemo zvedu zvinge zvatitemera kuti nyika yedu mukurwara itonhorere. Tinashungwa pano, tina vagwindi, tina vachikomiti nemwana wanyashara mhope mungoro yokukwanisa mukurwara. Taitwa chakanaka kwazvo, mazvita tatenda masabhuku enyu. Ururu nemuridzo. As a symbol of support and appreciation, His Excellency President Emmerson Dambudzo Mnangagwa gifted Chief Chinamhora 2 cows and also a car to facilitate his work. These gestures demonstrate the government's commitment to collaborating with traditional leaders in driving development and addressing community challenges. The ceremony was also attended by other chiefs from the region who expressed their support for Chief Chinamhora's leadership and initiatives. Guests showered the new chief with gifts, including livestock, traditional regalia, and other symbolic items as a sign of respect and solidarity. The commemoration marked a significant shift in the traditional leadership of the Shawasha people,
with Chief Chinamora pledging to drive development and address pressing issues affecting the community. Mambo muchange muine zvikwanisiro zvekuti basa renyu rireruke, zvikwanisiro zvekubva kuna Mnangagwa. Chekutanga chikwanisiro, mitemo yandakupai yetichakupai, Constitution yenyika muchapuwa gwaro racho, Traditional Leadership Act muchapuwa gwaro racho, zvimwe munazvo kare mutsika nemagariro. Pamusoro pezvo, President vakati handidi kuona madzimambo anotambudzika panyaya dzekufamba. Tauya nechikwanisiro chabva kuna Mnangagwa chisina kumbofamba, chamuchatanga kuparira mimi kufamba kuti mutenderere nyika yenyu muite basa zvakareruka, kwete zvekutuma munhu wenhano kuti enda unondisvitsira shoko kuna Mambo Chikwaka. Munoenda munotuma wenyu muchairi kana mime ndimi munosvika. Chikwanisiro chechipiri kachechitatu, kubva nhasi madzina vaMnangagwa maamushandi wehurumende. Sekuzwa kwatinoita mushandi wega wega anopuwa mubayiro kupera kwemwedzi wega wega. Saka pachirungu civil 7 munenge muchitambira sekutambira kwatinoitawo isusu kupera kwemwedzi wega wega. Chimwe chikwanisiro chamuri kuona President. Chimwe chikwanisiro chacho muchapuwa mbozha runhare yekuti kana muchida kubata mambo nechombo, kana muchida kubata minista, kana muchida kubata headman, munongoenda pambozha runhare, mochaya runhare, motaura navo. Airtime yacho nembozha runhare zvese zvinenge zvichibva kuhurumende sekupuwa kwamaitwa naPresident. Uye garimoto ramapuwa naPresident rinenge richiiswa mafuta nehurumende, richigadziriswa zvakare nehurumende. Kwese kwamunenge muchitumwa kuita basa rehurumende kana basa remadzimambo, mungadaidzwa kumatarana Mambo nechombo, mungadaidzwa kumatarana Mambo Muchane Kumalo, President wemadzimambo, tinenge tichizokupai mafuta ekufambisa nekugadzira kwamunenge muchinogara ikoko, mune kudya makasununguka kuita kuti njere dzenyu dzigare dzakapinza, kuti pamunenge muri matare emadzimambo munenge muchiratidza unyanzvi hwenyu nekuti munenge muchita dambudziko. Zvimwe zvacho muchazopiwa nana Chombo nekuda kwenguva, zvimwe zvacho muchapiwa nana Chombo, zvimwe zvacho tichakudaidzai kuhofisi togara nemi pasi. Chimwe chikwanisiro chaunzwa naPresident kwete kuna Mambo Chinamora chete, asi kumadzimambo ese, kunyanyisisa madzimambo echidiki. Manzwa kunzi pano tina Mambo Nyakuchena ane 26 years, 25 years, makore 25. Tsika nemagariro achiri kutodzidzidza, zvinomunakidza ndezvaanoona nemaziso. Handichataura mazita azvo. Saka kuti titore maziso ake kubva kune zvinomunakidza izvozvo, President vati taakuda kudzidzisa madzimambo chekutanga kuti vaende kuchikoro, Herbert Temple School of Ideology. Iyo chikoro chakatanga muhondo chaishandiswa nemakomrades paauya achirwa, aipa madandaro paya. Izvozvo madzimambo akunzi adzidze vazoita machampions ekudzidzisa isusu tinenge tasara kumusha. Chechipiri chacho, mufaro wangu kutenda Mambo Nechombo, ndo vakachifambira samuzvinafundo kuUniversity of Zimbabwe, chekudzidzisa madzimambo ese zvemumahofisi, pachirungu management kana administration. Hazvina mhosva kuti amusharukwa, hapana zama rinonyorwa kupa njere chete dzatinenge tichipuhwa nemaYunivhesiti edu. Kana vapuhwa njere idzodzo, vachapuhwa masertificates avachatambidzwa nemutungamiri wenyika semadzimambo aPresident. Kudzidzisa madzimambo vafambirane nenguva. Vechidiki vaya takatokumbira
kuministry inoona nezvemakombiyuta kuti vazopuwa makombiyuta madzimambo aya anonge vachishanda ari mahofisi avo, nekuti tichawaka mahofisi emadzimambo kana kuti matara avo kwavanenge vachitongera kunenge kuine hofisi. Pavanotonga panofanirwa kuzonyorwa machajisi kuti ukabvisa mombe 2 watongwa nemutongo wakati, mutongo unogona kuwanikwa mukastomary law, unogona kuwanikwa mutraditional leadership act, unogona kuwanikwa matsika nemagariro edu, zvonyorwa pasi. Mambo akaona kuti nyaya yako yakora muto hawachaikwanisa, vanoitora woikwidza kuenda kumberi yoenda kwamajistrate. Kana kuti iwe ukaona kuti handina kutongwa zvakakodzera, ikodzero yako kuenda kudanho riri pamusoro pamambo kunotaiwa ini ndakuapira. Kwamambo kunofanirwa kuzobva magwaro anoratidza kuti vanga vachitonga sei. Saka taakukupai mahofisi nemakombiyuta nevashandi veimomo kuti dare ramambo riite chiremerera muno machinhamora muno. Rovai maoko. Mambo vachapuwa zvakare mutyairi wemotokari, nekuti hatidi kuti mambo vata pavari kutyaira, apa vari kufunga, apa vari kutyaira vanorovera pamuti. Techida kuti vafambe zvavo vakasununguka, vakada kutaura pambozha runhare, ndivo mutyaira achityaira motokari kusvikira vasvika. Mutyairi anobhadharwa nehurumende. Ndo zviri kuitwa naMnangagwa, kusumudzira tsika nemagariro edu. Nofunga tese tinoziva kuti ukaenda kumusoro kwaAfrica, kunana Nigeria, kuWest Africa uko, vanoremekedza tsika nemagariro avo, vanoremekedza madzimambo avo. Isusu tinosungirirwa kuremekedza tsika nemagariro edu, nekuti madzimambo ndo vanodengezera tsika nemagariro edu. Tinoda kuti tizviremekedze, kuti kwese kwatinofamba kwese zvisanetsa vanhu kutiziva kuti mwana wekwachinhamora, kana kuti mwana wekwachikwaka, kana kuti mwana wekwarusike, kana kuti mwana wekwamangwende. Zvisanetsa baizvozvo, unoonekwa netsika dzakanaka. Kana kuti mwana wemuZimbabwe, zvinoonekwa nekuremekedza vakuru, zvinoonekwa nekuremekedza vatungamiri, zvinoonekwa nekuremekedza vabereki, zvinoonekwa nekuremekedza vakoma nevanin'ina, vana baba nana sekuru, vana tete. Ndo panoreva kuti mwana weZimbabwe mwana wedu. Ipapo ndo kwatava kunzi naPurezidendi tidzokere tese. Vane mari yavachazona muakaunti, kudosora akaunti yavo. Handingataure kuti imari pano, nekuti rikanoke tese tapama chichemo nechichemo. Purezidendi vapa mambo mombe 2 dzechauda zangu. Amen, amen. Kumbira musedere kushure mbichana. Mukainza yamukazi vai kuti ndimambo amboimutsa. Igari moto inyowani. Makurukutu makuru kuna mambo Chinamhora. Tinotenda honorable minister kuchiitira basa kwamaita muzuva ranhasi. Iko zvino ndakukumbira baba veumambo, baba vauye vachitipa mashoko avo. Hama dzangu, izvi zvinodadisa izvi.
Ndibasire kutenda takabatana chose panyika ino yaChinamhora. Ini ndiri mwana iyeyo haja chimwe chinhu, mwana wangu iyeyo ndini baba wake. Shuwa handidi kunyeverai. Sunungukai. Ini ndakaberekerwa kuno, handina kuberekerwa kuShawasha. Ndakaberekerwa kuno, rukundo rwangu ruri kuno. Zvinezvi mwaratidza kuti rukundo rwakasimba. Ndotenda vaenda henyu. Ndasirira chokwadi zvinoona makwesheni akagarano vaChinamhora enda kumashure hongu baba munotya penyu baba wangu mwana wangu upenyu hwawandiratidza rukuona maziso esaya achapedza pauri. Ini ndinoona ndakakusimbisa, handitye nokuti kana ndiripo ndinoona ndakakupa ziso kuti iwewo hautye usachoke chausina kuona. Famba mwana, basa wapiwa, vakuru ndavanzwa vatsanangura chokwadi kuti iwe unosvika apa nepapa. Basa rese rawapiwa renyika ini redunhu rineri, mwana famba usatye. Ndiripo kudai ndinokutsigira vaChinamhora. Zvoti ndakuda kutora maminitsi. Kutenda kwangu kuti ndawana mumba mangu zvazvakanyorwa. Ana baba Vito vaigara pasi nana vakawanda vachigara vachiti Chinamhora umambo ndesi kubva pane avo ndehwenyu. Makore mashoma apfuura pakauya tsananguro dzakanzi umambo hwasvika. Chokwadi hwasvika. Chinamhora mwanangu, panhasi ini baba ndadzoka ndadzika pasi semutemo wechivanhu. Famba wakasununguka munyika ino. Ndibasire kutenda kuti mwana wangu famba munyika ino wakasununguka. Pese pane minzwa ndichauti kuti udarike. Vana yaChinamhora, nyatsai musatye, ini ndiri kupenyu. Zvakaifaitira kuti tive kudombo chavaChinamhora ineyi kwatakabva chinhambwe. Pane angangokuparurai chikamu chenhoroondo yehisiri kwatakabva tichikwira kusvika pano. Karisari panere? Karisari panere? Ndatenda. Mazvita mukuru wacho tinotenda. Pamusoro honorable minister local government public works, pamusoro vice minister vedu, pamusoro ukuru hwese, tinoti pamusoro vose vanoremekedzwa, pamusoro vaShawasha. VaShawasha hoye! Aiwa tinotenda. Ndangoti ndingoti vijana tsika dzimbotwe, bati tsika dzine kwadzinobva. Sevanhu tine hunhu ndohunoumba isu. Nhasi izuva ratiri kucherechedza umambo hwaChinamhora. Zvinokuzwa Chinamhora ane nhoroondo yake, ndiko saka nhasi tava namambo Chinamhora. Chinamhora ane chiShawasha chekutanga, ndinofunga anobva Zimbabwe kumasvingo uko. Inhoroondo umambo hwakabva nevamadzitateguru edu, ngataure vana Tumbudu vachitungamirira dzinzera revaira Soko kubva Guruswa kusvika vasvika Zimbabwe. Vana Tumbudu vakatungamirirawo, vakasiyawo vana Nemango vakatonga vachiteedza zvavakaona kuna baba vavo. Tikabvapo tikauya kuna Tingini
akaita basa sezvaitwa nababa kutungamirira, achienzanisa vanhu, achiumba unhu, achiumba tsika dzatiri kucherechedza nhasi. Musi wemugovera wokutanga mumwedzi waChipunguru, ndofunga hakuna rimwe zuva rakakosha sezuva ranhasi. Tingini akazosiyawo Derere Godzonga. Derere Godzonga ndiye akazotungamirira dzinza iri. Ndofunga vamwe vakasarako, vamwe ndokuuya Hwedza, auya muHwedza akazouya muChishawasha, ndokubvadzika matende ava muChishawasha. Panguva iyi vaitonzi Soko watinayo, asi nhasi kuti azonzi Soko Murehwa zvakatangira paChishawasha. Ava muChishawasha Derere Godzonga, munoziva hausi mambo usina nzvimbo. Umambo hwavo vakanga vainahwo kudhara nemagamuchidzano avo, asi vaona nzvimbo yeChishawasha vakaifarira vakaida, asi yakanga ine vakanga varimo. Zvino kunhunzi uri mambo ndokunge une ushingi, une umhare. Akataridza ushingi hwake, akarwisa vakanga varimo. Haana kupiwa, saka akarwisa akatora nyika iyi yeChishawasha. Airwisa kune vamwewo vakanga vainavo. Vasvika muZimbabwe, vamwe vakada madzimai. Kuti vachirwisa apa, havakakundikana nekuti vakanga varorerana nevava. Zvino Derere Godzonga ndokurwa wega, ndokukurira. Akati mazviona kavashawasha. Zvandarwa ndega imi mukarega. Saka apa hamuchipwa. Dunhu rinonda kutonga ndega. Ndopakava mavambo eChinamhora. China iri kunzi Chinamhora nhasi iri kutadzwa kupronounce. It's Chinamhora. Chakanaka unotochirwira. Kana usina kurwa hauugare. Saka Chinamhora yakatangwa naDerere Godzonga. Ndopakabva zvipa Chidawo Murehwa. Ndopanobva kuti Soko Murehwa. Kureva kuti wose anonzi Soko Murehwa akabva pana Derere Godzonga. Ava muChishawasha. Derere Godzonga akatonga, akazosirawo mwana wake Chaitezvi. Tikabvapo akazosirawo mwana wake ikatorwawo nemunin'ina Nyamare. Ikazobvapo umambo uyu ndokubva wangoda kunge hunogeda-geda, hwakuitwa hwokubvuta-bvuta. Mhembere akanga ari mwana waChaitezvi akabva mumusha ndokuenda kupotera kunana Mhofo naMutenesanwa. Akatanga zvake kutonga ariko sezvaaiona baba vachiita. Akaita upenyu hwese, akaita vana vake, akaroora kunana Mhofu. Ndofunga akaroora mukadzi wokutanga, Matoto, akaroora Maraswa nenhau yemabasa eushingi hwaaita. Akazoroorawo neMhangura. Pamadzimai ake matatu akaroora. Akazvara vakomana vatatu. Wokutanga, mudzimai wokutanga akaita mwana anonzi Chinamaringa. Wechipiri akaita Chidziva. Wechitatu akaita Zvere. Zvadaro mumusha umu hamuna kumira zvakanaka nokuti umambo hwanga hwapambwa hwaChinamhora. Iye ari uko. Vana vakakura vachidzidza tsika dzakanaka. Vakazodzoka ndokugadzirisa umambo, ndokurwisa. Vakati ko imwe munosirei umambo huchitorwa nemunhu anoita zvakaipa? Nekuda kuti mairegera munhu ane utsinye achitungamirira. Saka mose hamuchaugara. Hunogarwa nevanoita zvakanaka bedzi. Umambo uyu hwakabva hwashawasha ndokuirana. Ndokubva hwakugarwa nedzimba nhatu dzamhembere.
vanoti Chinamaringa, Chidziva naNzvere. Sezvatiri kuona panapa, tamuimba yechitatu. Nangoti tizivisana. Imba yechitatu yataona ina mambo Chinamhora nhasi. Imba yaNzvere. Mukoma wake ndiChidziva. Mukoma wake ari Chinamaringa. Saka dzimba idzi dzinotedzana nemuronga wadzo. Zvinova zvakabva kuvakuru vedu nokuwirirana kwavo. Zvakasungwa nepasi ndo zvatinoteedza. Saka nhasi zvasvika muimba yeManzvere. VeManzvere oye! Chiregai ndingoti kuziva tsika dzako chinhu chakakosha. Tiri mumba Manzvere, mumambo huru muimba yekutanga, dangwe raNzvere guha chinembiri. Ndiye azvara Shambare chidya usiku zvondo zvomhuka. Uyo anovazozvara Albert Musarara Chibindu. Anovazozvara Francis J. Uyo azvara Nicholas Chibindu. Panova pazobuda Nicholas Chibindu achizvara Richard J. Anova Chinamhora nhasi. Tinozvitenda izvi. Tsika dzedu ndo mamiriro akaita umambo hwedu. Takaona isu semhuri Richard J achigona kumirira imba yese yaNzvere nekuda kwehunhu hwake. Ndingangoti muchidimbu, Richard is a very strong man. Ari very courageous. Ari very punctual. Ari very honest. Tine mutungamiriri ane hunhu hunoyemurika. Hunhu hwatakaona isu semhuri semucherechedzo unotidzidzisa. Tinofunda, takafunda, uye tinozvidzora nekutozviisa mugwara nekuda kwehunhu hwemukoma wangu ava mambo Chinamhora nhasi. Tinongoda kutenda mukoma mukuru wara Chinamhora, Mugagami, Chideva neMawere, vadyi vemhonda. Haiwa ndatenda mukuru wara.